Vedare, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazi muFacebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regezai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Inini ndiri mudzimai ane makore 36 years ekuberekwa. I am still recovering, but zvaizvezvi kufamba hangu ndava kugona kufamba. Zvakaitika ndezvekudaiso. Last year I got involved in a car accident, but iyi mukoma ndichizonosvika pakunoita involved in that car accident, ndainge ndatoona zvinhu zvakawanda uye ndainge ndarotesewa zvinhu zvakati wandei. So it all started patakaenda kumusha. Tainge tichienda zvedu kunoviga vamwe amai guru, mudzimai wabanguru. So takati tiriko rufukoya koya, ndo pandakabva ndazongokaruka ndanongedzerwa nevamwe bamunini. But bamunini ava vanoitawo izvozvizvi zvechivanhu. Vakabva vanditi, iwewe murume wako uri kudanana naye kujuni uko, munhu uyu haasi right. Ndiri kuona kuti kune rima riri kumberi kwake uye iye anozvowandisa kumberi kwerima iroro. Inini ndakabva ndangoti in the name of Jesus, handidi kuti zvemishonga zvavo zvinge zvichibatira pandiri, sezvo inini hangu I am a Christian. But zvaizvezvi ndatova munhu kutoti I am very confused kuti which is which. Saka ivo bamunini vakabva vazondipa izvo zvavakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizozvishandisa kuitira kuti munhu uyu ndikwanise kuzoona kuti iye anombonyatsokuita nezvei. So mukoma, ndakabva ndatora zvinhu zviya ndisingadi kuvanyadzisa, ndokubva ndazoenda ndikabva ndanozvirasa apo patainge taenda kunogeza. Takati tapedza kuchema amai guru, ndopatakabva tazopinda munzira ndokubva tazouya kunoku kujoni. I then continued with my boyfriend. So this boyfriend of mine, kuzosvika ndichizonotanga kudanana naye, zvakaitika ndezvekudai. Ndainge ndiine umwe muchinda wangu wandaidanana naye, uyo anobva kuNigeria. Saka takazoti tanetsana paya, I caught him cheating with one of my best friends. Ndikabva ndati handichadi nezvako. Akazongoramba ondinetsa mukoma, kudzamara iye manje azoti kwandiri since ainge achirwadziwa, at least I should just accept kuti ndinge ndichizodanana ne one of his friends. Ndikabva ndazongobvuma paya because of the pressure that he was giving me. Apa ainyatsokuziva kuti I had not yet moved on. Saka aingouya kumba kwangu nguva dzaanenge achingonzwa kungoda nezvangu, otouya paya tobva tatogumisidzira tarara tose. So I was struggling to move on with my life. Ameno kamwe kakungosemewa semewa kandainge ndichiitwa nevarume, anyone that would try to get close to me. Dzimwe nguva munhu uya ndaizongokaruka ndatongomutuka, but mumwoyo mangu ndinenge nditori nemafeelings naye, ndozvainge zvichiitika at that time. So ndakabva ndazongobvuma ndokubva azondiseta up ne this guy. And I was very happy pandakatofind out kuti this guy he was also from Zim. Ndikatoti Mwari makanaka zvenyu. Ndikabva ndazotanga kudanana ne best friend emuNigeria uya wandainge ndichidanana naye. So as for this Nigerian guy, kuzonosvika ndichizotanga kudanana naye, zvakaitika ndezvekudai. So pandakauya kunoku, I came for my medical school. Ndokubva ndazo tanga kudanana naye kuburikidzawo nekuzoendawo kumaclubs tichingono have a nice time. So this guy akatongouyawo patable apo pandainge ndiri ne some of my friends. Ndokubva atongogara pasi, he then pointed his finger at me and he said that I should follow him. And to my surprise and to everyone's surprise, ndakabva ndatanga kutomutevera murume uyu kuzonosvika ndichitoenda naye kumotikari kwake. Ndokubva atodrive paya without even talking with me. I ended up sleeping with him mukoma, ndisina kanda kumbogara. Ndakaudzwa kuti ndinokuda, you are attractive or anything. Tikabva taenda tikabva tanorara kumba kwake. Asi chakandinetsa ndechekuti takazoti tiri pakati pekusika bonde, iye akabva azonditi zvinoita kuti ange achitwa turned on hunge kana tikaswitcha up the roles. Akabva anditi, iwewe ndikuda kuti unge uchipretenda sekunge ndiwe murume in this relationship. So ndozvandainge ndichiita ndei naye nguva dzose idzo dzatinenge tichisika bonde, iye aitopretenda sekunge ndiye mukadzi, inini ndichitoita sekunge ndini murume. Even mastyles acho avo atainge tichiita, taita mastyles aya ekuti inini ndini ndinenge ndichimudominata, nekuti ndozvainge achiti ndozvinomunakidza izvozvo. But
behavior yake, it was very weird because mumba make mainge muine ma rooms akati kuti awo ainge asingaditendedzi kuti ndinge ndichipinda maari. Kuzonosvika zvedu tichizoenda pa separation, then ndokubva ndazotanga kudanana ne uyu wekuzimu. Wekuzimu uyu, he was more than serious. Saka iye uyu wekuzimu ane zvimarori zvake zvinopota zvichiuya zvichitora ma groceries muno mu South Africa, but zvose zvine ma yellow plate. Saka uyu ndainge ndisingatozive kutoti akatoromberawo pazvimarori zvake. Saka apa akatongochesterwa inini kuitira kuti ange achizondisacrifisa. All that time I never even knew kuti ndozvavainge vakatoronga ini kuti vange vachizondishandisa, nekuti uyu marori ake, since they are always on the road, anogara achingoda ropa so that asazosangana nemachallenges ema breakdowns or stuff like that. This guy, I quickly moved in with him. Iyo inyaya yekudawo marriage akangonditi anditi ndinokuda. The first time that I went for a sleepover, ndakatoenda nditori nezvihembe zvangu. Saka ndakazongoramba ndichingoya nehembe nehembe kudzamara kumba kwangu ndisisina kana hembe. Ndokubva ndazotanga kugara naye, akabva azondirambidza kuti ndisaenda kubasa. Asi chaindinetsa mukoma ndechekuti ndaiti paya iye paanenge asipo, even though he used to work from home, but aingoti kana akangoenda somewhere else, mumba mainge musingarariki. The first night that I spent the night alone, mukoma nashi ndakapepuka ndikabva ndatoona kutoti pa next pangu painge paine umwe mukadzi uyo ainge akarara ipapo. Ndakabva ndabatwa nedzikirira. I think kuti dzikirira iri rakandibata kubva kuma 10 p.m. kuzonosvika kuma 3 a.m. ndakangotsikwa chete. Ende mukadzi uyo ndaitomuona, she was not doing anything, ainge akangorara akangoita kunge chituna. So and there was actually blood that was coming out of her ears, zvichiratidza sekunge munhu ainge akarohwa. And later on, when I started to dig up about a lot of stuff about this guy from Zim that I was dating, ndopa ndakabva ndazofind out kuti mukadzi wake uyu wacho waainge akaroora vakatochata vakatoita vana, vana vacho vose ndo vakatanga kupera kufa. Imagine mukoma, munhu wandaigara naye uyu akandichengetera secret yekuti vana vake vari 4 vaakazvara nemudzimai wake vose vakapera kufa. In 2 years time vana vake vainge vafa. Then the following year mudzimai wacho ndo paakazofa. Saka mukadzi wacho akatongofa in a very funny way. This was after abva mukutengerwa motikari nyowani ne this guy that I was staying with. Saka akati atengerwa motikari iyoyo, hanzi akangoi driver for less than 2 weeks, yainge isati yatombova nema number plates. Saka mukuzonoi driver mia mia, then there was an attempted hijacking yakaitika. There was this other day kwaakaendawo kumall and she had parked in the underground parking. Ariko ikoko ndopa akabva azo approachewa nevamwe vakomana vachida kumubira foni yake. Saka mukuzonorwidzana navo vakomana ava, umwe wacho akabva azomubata akabva azomurovera pabonet remotikari. Hanzi skull yake ndokubva yatotsemuka. Saka hanzi akangonosvika pakunovigwa mukadzi uyu ropa, hanzi rainge richingochururuka nemunzeve umo. Even maso ake hanzi akaramba kuvharika. So this is the story that I heard from one of my boyfriend nieces. Ndiye akazondiudza everything. Akati ko ivo wai vasina kukuudzai, nekuti izvi ndo zvakaitika kumudzimai wavo. Ndikabva ndangoti maybe he is just a traumatized guy. But kubva pandakaudzwa nyaya iyoyo, zvekare ndichizotanga kurangarira kuti but chipoko chake mukadzi uyu ndakatochiona chakarara paside neni chichitochururuka ropa munzeve umu. Throughout the night I was unable to do anything. Ko iko kutonhora kwainge kuita bedroom iroro mukoma, I freeze and I was actually freezing. Kubva ipapo ndopa ndakabva ndatanga kuita matambudziko echibereko, ndichingonzwa kuti kana kukangoita sekunge kunotonhora chibereko changu chinobva chatanga kurwadza. Zvakatangira ipapo. And I think kuti ndakanyanyisa kupindwa nechando, because when I woke up I actually found out kuti someone had removed my gown, someone had removed my undies. Zvinhu zvekutoti zvakatondishamisa. These things mukoma
ndakazvitsvaka ndichazvitsvaka ndikazvishaya. So at that time I was still in love with this guy. Unongozivawo kuti kana uine mbinga yako yaunenge uchigara nayo, pane zvimwe zvinhu zvekuti you'll be just keeping it as a secret. Like ipapo ndakabva ndanzwa ndichitya kuti kana ndikamuudza kuti izvi ndo zvandaona, since I didn't know kuti chipoko chandainge ndaona chainge chiri chipoko chemudzimai wacho. Saka ndakangofungidzira kuti kana ndikamuudza anokwanisa kutoti iwe wauya pano nemamhepo ako. Saka ndakabva ndangoramba zvangu ndakanyarara, ndakachengetedza zvose izvo zvandainge ndaona nezvainge zvakaitika mushure mekunge ndamuka ndakastripiwa naked, and I just kept quiet. Chakazondishamisa mukoma ndechekuti nerimwe zuva ndakatoti ndapedza kuprepare breakfast yangu, I was alone again, ndopa ndakabva ndazoti let me go out and sit by the balcony so that I can just watch hangu the movement, because the house it is situated close to this other highway. Saka unozvitona motikari dzichiita ma up and down, so I used to love to go and sit on that balcony. Saka ndakatotora breakfast yangu ndichinogara pasi, ndopa ndakabva ndazoona kutoti pa next chair painge pakatoiswa pendi rangu riya randainge ndakamuka ndakakururwa zvekare nenight gown rangu. So ndakati ndichiona zvinhu zvose izvi nezvimwe zvainge zvichiitika whenever this guy was not around, and I started digging, and pandakatanga kuita snoop around ndopa ndakasangana nezvimwe zvinhu zvainge zvichityisa. There was this other night mukoma ndakatonzwa kutoti kukitchen kwainge kuine munhu ainge achibika. Apa nezvivindi zvangu ndakabva ndatanga kufamba ndichienda kukitchen kuya kuya. Ndakati ndichinosvika mukitchen ndopa ndakabva ndaona kuti indeed there was a lady, but this lady manje ainge akatopfeka wedding gown ari busy achibika. Ndikamuti ko ndiwe aniko iwe, what are you doing in my house? Mukadzi uyu akabva atendeuka, but what shocked me ndezvekuti paakatendeuka the whole face it was dark, I could not see anything, but ndakatoona kutoti munhu uyu munhukadzi ndokubva anyangarika. So with time I then told one of my friends who is also a doctor, akabva anditi you must try to see a psychiatrist, and mukoma I tried to do that ndichingofungidzira kuti maybe all of these things they were hallucinations. But pandakazoudzwa zvose izvo zvakaitika kuvana ve this boyfriend of mine zvekare nemudzimai wacho, I then started to see kuti everything that I was seeing it was not hallucinations. Ndakabva ndaregedza kutora mapills aya awo andainge ndava kunwa at that time. Then there was another day as well, hameno chakangonditi wadi wambotsvaira mubedroom mako so that it can just bring in some fresh air. So I woke up early in the morning, abi iye akangoti achingobuda pamba achienda, when I heard kuti the gate is closed behind him, ndokubva ndamuka paya and I prepared, ndokubva ndatotanga kutotsvaira tsvaira. One thing he had told me was that he hates having a maid. Iye ainge achiti since ndiine strong raw background I expect my wife to do everything, andidi musikana webasa. Kana kuri kunzi unenge uchida mubatsiri, we are going to take one of my sisters. Saka as for the sister, ndakabva ndaona kuti no, I do not want that, because it was going to be too much responsibility that I was not yet ready for. This sister of his chirema, not saying kuti zvirema ndakazvivenga, but akaremara nedzimwe nzira dzekuti dzinotyisa. Maoko ake awa akapeteka, uye zvekare musana wake uyu wakabuda. So I saw kuti it was going to be quite challenging and it was going to be very difficult for me. Saka ndakabva ndangoti it is fine, I will handle everything. So zvandainge ndoita ipapo, ndakati ndichitsvaira ndokubva ndazodhonza mubhedha. Ndakati ndichinodhonza mubhedha ndopa ndakabva ndaona kuti painge paine mbiya, but mbiya iyi yainge iine rimwe bepa rainge rakafoldiwa. Then this paper when I tried to fold it rakabva rangonyangarika, but I saw kuti rainge riine mazita. Ndikabva ndatanga kutemwa nemusoro. Immediately I called him and he told me kutoti ainge atobata robot rekupedzisira achibuda mutown so that he can come to his house. Akangosvika mumba ndokubva atanga kundipopotera, akabva andikandira mapirits mamwe aya emunom south akaita mapowdered aya anonzi green pa. He then threw those pills to me akabva anditi inwa. Akabva anditi we have to go on a road trip. Ipapo that was when I was supposed to die. I then started preparing, ndakatogadzirira ndichitochema, because this was the first time
to ever see him mad like that. He had never shouted at me, but on that day after I had found kuti pasi pembedha painge paine zvinhu zvainge zviripo izvo zvainge zvanyangarika mushure mekunge ndazvibata, he then got so mad at me. Saka ndainge ndochema ndichiti I used to think kuti this guy is a perfect guy, but any violent outbursts like this, so how are we going to survive nemunhu akadai? So akabva angonditi one monarch it is going to be fine. Ndikabva ndati ko iwewe, am I not supposed to pack clothes for you? Akabva anditi no, it is fine, I'll buy clothes along the way. So we then planned our road trip to Joburg Mjobek because he wanted us to go to Cape Town. This road trip, it was going to end up with a small vacation. Ndainge ndisingatozive kutoti Satani ainge atondirongera rufu rwangu. Along the way mukoma, the guy was just overspeeding. Zvekuti ndaitongomukaidza ndichitomuti, why are you overspeeding? Why are you in a rush? Then ndakazoti ndabatwa nehope. This was almost like 5 hours into the drive. It was really late at night because takazobva pamba pake somewhere kuma 7 p.m. really late at night. Takati tamboita a small recess ndokubva tatenga tuzvikafu twedu, then tikabva tazodzokera mumotikari. When he was busy driving, then I started to doze off because ainge oridza imwe music iya yekuti it was hypnotizing. Iya iri very slow, so I then started to fade away. Ndikabva ndatotanga kutorota paya a few seconds before we had the car accident. Ndopa ndakabva ndazopepuka. Ndakati ndichinopepuka kudai ndakabva ndaona kuti mumotikari mainge muine imbwa mbiri dzainge dzirimo, iye ainge asipo padriver seat. Then I started to scream ndikati Jesu Jesu. Then I started to scream and I said Jesus Jesus Jesu ndibatsirei. Ndakangoti ndichiscrima kudaro he then appeared and I saw him. This happened like a few seconds before the car crash. Imbwa dziya mbiri dzandainge ndaona ndakabva ndazodziona kuti dzainge dzakamira pakati perod. He then hit those two dogs and the car overturned. The next thing that happened mukoma, ndainge ndatova muchipatara. I woke up ndiri muchipatara and we had the accident. Ndikabva ndaudzwa kuti this was like a fatal accident because vamwe avo vainge vari in the car that he crashed into, 3 of them they passed away, but me and him we were the ones that survived. Asi ini mukoma ndakabva ndatokuvara ipapo because nanhasi uno dzimwe nguva kutofamba kwacho kunotondikurira. Ndinoti kana sometimes when it is very cold ndinonzwa musana wangu uchibanda as if I have some injuries in my spinal cord. Zvekuti ndakatomborarama upenyu hwekufamba ndiri muwheelchair. But pandakapepuka kudaro ndiri muchipatara, the first person that I called was my pastor na my elder. Ndikabva ndati mama ndozvaitika kwandiri. He then organized people to come and see me. Vanhu vakabva vauya vakabva vandinamatira. Then we were told kuti we were supposed to go on a fasting period because hanzi ropa rangu rainge richitodiwa, and this guy he was also in a critical condition. But ipapo pazvainge zvichitaurwa zvaitonzi this guy even though he was in a critical condition but it was just a lie, ainge atori busy nemarituals ake in that spirit world. Even though physically vanhu vainge vachingoona sekunge munhu ainge ari pacritical condition, iye akazorecover mukoma mushure mekunge taita a 10-day fasting period. Munhu ndokubva atongorecover. Even right now this guy haumbofi wakafungidzira kuti he got involved in a fatal road accident, but inini I actually have the visible signs dzinotorakidza kuti munhu uyu pane chakaitika kwaari. I fasted ndirimo muchipatara imomo. Zvandaiita ndezvekuti ndaiti kana ndikapiwa chikafu chiya chiya ndaibva ndazochiviga chikafu ichi ndoswera ndisina kana kudya. Then ndaizoti time when we would have fasted at least kusvika na 12 ndobva ndazotanga hangu kudya, even though it was really painful, but this is what I did so as to save my own life. So I just want other ladies out there to know kuti
vanhu ava vanenge vaine tunhu twavo. You have to make sure kuti you know the background of that person, especially pakuti mari dzake dzinobva kupi. Kana ukangonzwa pava kuitika like kamutauro kekuti his wife kana kuti the kids, they passed away in mysterious circumstances, it is far much better for you to walk away. Nekuti dzimwe nguva unokwanisa kutogumisidzira wachekereswa. Inini zvangu, I just want to thank God because ndingadai ndakatofirapo passport ipapo. So I think kuti pavakaona kuti inini ndainge ndadanidzira zita raJesu, they then switched vakabva vazotora ropa reavo vainge vari mune imwe mumotikari. And inini I know for a fact kuti this guy that I was with the way that he was speeding, he was the one who was in the wrong. But munongoziva zvinhu zvemishonga, avo vakazofirapo passport ndo vakabva vazonzi vainge vari the one who were wrong because he tried to overtake in a place where it was not allowed to overtake. But vanhu ivavo vakatongofirapo passport mukoma, but Mwari vakandiwanirawo nyasha and I survived. Hei, vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Yo, zvazvakangoma naimi. Yo, hanzi ndakaona imbwa mbiri dziri mumotikari apa. Motikari hanzi yaita kuflya mukoma. Hanzi motikari yaiflya. And the guy, he disappeared from the car. Yo, zvakangoma hazvo vedu. Wendo mbinga dzachuka idzi. Dzinongonzi mbinga, ndine mbinga yangu.